Go. Yebo, yebo. Kufara vanhu vashe. Hai. Munoziva chii varungu? Mapatsira wedu mabhosi azungu athu. Imi mika mika mika. Isu hatidi nemi unana takada soro timu takada soro. Bhendi renyu ramakati bhendi revanhu iro. Chokwadi. Bhendi reanhu iro. Chokwadi. Vanhu vacho ndimi ndimi vanhu vacho. Chokwadi. Saka nika munoona chii? Aish. Munoziva akomana. Waya dzika dzika. Tiri kuita kutsvaga kutotsemuka musoro tichitsvaga waya. Hapana panosvika tichidzihorera. Ngozvikorera aiwa. Tototsvagavo musoro kutotema tsvaga waya. Chokwadi. Chokwadi. But majusi anoona kunge pane patsime pa panyanza patosvika tichidyorera waya. Hapana. Zvinogarirwa pasi zvinhu izvi zvinotsvagwa kutogara pasi chaizvo. Pasi kuti zvinhu zviendeke. Tiite saane makore atabvawo maari kubva 83 ndichipinda mufield iya mwana. Amen. It's a long time. Svika zvinosvika zvazvi makorewo akomana tirimo mukati he saka ndi unoona mhuri yandinayo mhuri. Chokwadi. Chokwadi papa. Vakawanda Pane vasipo. vasipo, pane Vakawanda vapo ipapo. Vasipo ndovasipo zvabichana asi havadye sipo ayo. Uzvatinavo ndekuti he vasipo. Chokwadi company. Isusu rutsigiro rwenyika varungu kune isusu ka rudadiso. Amen. Chidadiso kuti ka totoshaya hope kuti naye vari kuti wafadza nei noverotaka wai chadzedzero iwe mbasaka Ambassador. Chokwadi kuti ta. kuti varungu vedu vadii Vafare. Vanakire chokwadi. Isukuridza isukuridza ona afana nebhawa ane bhawa ngarisi rake isusu vanwi tiswaridze bhawa Ichokwadi. Dai anga asiti handirake ega ka Ah, angozvivakira kamba make muchirawo nemhuri yake but akativakira apa bhawa tuya tichinwa isusu tiswaridze bhawa rongonyorwa zita rake vafana nemusic isai asi yedu Ichokwadi. vateereri minhu ndivaridzi wayo saka toda kuti mukomborerwe nekasingaperi uye chandoda kutaura ndechekudai swakomana ka tisati tichiwanziridza kudenhana kuripo batika chinhu chikuru ndechekutaurirana todi towirirana kana kutadzira zvakanyanya ka oti sori ingoti sori wedhi rinonzi sori iroro kaka rinoshanda zvakaomarara uye rinouraya ukanyara kuritaura iroro asi chinhu chidoko tingoti ii sori akomana sori funga hako ndiregererewo zvinhu zvodi zvopera because munoona mazuva anaka inauzoti ndikufamba ndakaita sei munyama mangu watofamba tichirwara unoona mumwe nomwe ane zvekwake ukaona laso pamwe pachona mhepo dzanamirirana neyo mbama munhu kirikitisi keteni ratovhara shamwari dzadziripo dzichiti uyu akapenga ruro ndo dzinotanga dzizo kuti akaona kuti paita 3 4 minutes munhu asati asumudza musoro iwe shamwari nyaya yako ikaka kuti iwe apo aiwa iwe ita mushe onana nenyaya dzako idzo unenge wapara watova horomori nekuda kuchinhu chidoko doko ona unoita munyama munyama wacho unoitaka munyama katenge nani une kanyama mdara unoita mushange shange uyo kana sisito ona kana kanzota kana apo munyeve usada kana mkwani usadaro akomana pirizi isusu nyakorowa tiripo pakuzadzikisa zvido zvedu zvamunenge mati titirayo kunge tichiita isusu ka kuti tinakirwe nakidzo noti music ka music inoita semharidzo music inoita kunge sebhaibheri unoona vamwe vanozoti anzi iwe zvamakaimba izvi makaimba papapa asi pane mafemerwa here kuti muzoimba izvi zvazoitika gore rinori but pane pasina sungoti tinenge tichitsvaga tsvakurudzo yekuti yemashoko ekuti ka nyaya idzi ka dzinogenge dzakaitika dziri kuitika dzinoitika dzichaitika. Amen. Unopaona. Hallelujah guys. Mwanzo here kutaura namudhara. God Once upon the God time the music prophet. Yes. Shoko iri kutaura namudhara ika. Ishoko ikuru. Teererai mushe. Maartist ngatigarai pasi Amen. tiumbe zvinoita kuti vateereri vedu vatatu pagumi ivavo kaka vambotorawo nguva yekuti ada kuteerera track iri ada kuteerera waya idzi anoteerera message iyi anoteerera zvaada kunzwa kuburikidza nokuti inzi music yachona saka ni maartist tine basa guru ngatigare pasi tinyatsoruka zvinhu zvedu zvinoita tiende kumberi. Mberi kwazvo. Amen. Mbichana, Amen. Tisati tatsvakana nezvimwe zvekuti hanzi ha ava vakaromba vakaromba. Hakuna kuromba. Music hairomberwi. Dai kwakuti ndakarombera music inini kaya. Enda. Ko ndinoenderei kushow? Nangoti magitare nangai nangai kuBeitbridge musika munorova moya neshaki. Vationa. Chokwadi, ndo chokwadi. Ndokuti hanzi une makarombera kana kuromba kuchishanda. But tinoenda isusu apa tiri murodhi yekuenda tichienda kubasa we. Pungwe tiripo takamira patichiridza papa. Chikwambo chinenge chichiridza here? Mitombo iri inenge ichiridza papa. Isusu vanhu. Tise tichitamba kusvika kunze kwaedza hanzi iwe uyu ukona ukona kwadai uku vakabikwa ava akavagadzira akabva afa achipedza kugadzira izvozvo ka akabva afa saka hamuchiwane futi hakuna zvakadaro. Naitiri mashoshe taiti kuya zvina tisi mashoshe tiri vanhu tichienda mberi vachiona. Vateereri vachiona Yes, tienda mberi. Yes. Varipo vari ta Pang'ono pang'ono mudara. Asi munoona munoona miriro akaita kudai so apa. Yes. Imhuri kuno kubasa kwedu kunoka chakati wandei. Yes, sir. Tinosvika 27 mikova 27 ende mikova iyoyo ka ine mhuri nedzimhuri dzirimo zvisingakanganwe vana amai madzimai vanonzi amai Zvaiko, amai Choku, amai Tafi, mai Peter, mai Yes, Gakagasa, sir. mai Sekurupoto, Yes, sir. mai Zhiri, Yes, mai sir. Paulo, Yes, mai sir. uyu ma wamona Maikoro, Maikoro. mai Noweru, mai Chale Chembe. Mai Jonas Kasaba. Masaka. Yes. Unoona mai vane vasipa apa. Eltoni Muropa. Amai Macheso. Uyo mamona uyo, uyo Eltoni. Vese iwa kuvapo kwedu isusu ka takadai so muchiona so tinenge tabva kumba kumbako kuna anani kune variko vanonzi mavhaisi edu ayo, vanomiririra isusu madzimai vaya vanhu ivo vakara makakosha mamai vana mai makakosha madzimai mudzimai wese pauri ungaa musikana chero mwana aberekwa nhasi ari mwanasikana Mwari anomufemera kuti haagoni kutaura hake gasi anotoziva kuti inini ka ndine maduties andichatora aya neaya neaya kana nguva yangu yakwana kuti ndizondi ndinge ndichinzi ah uyu ah musikana ah mai andi munoona. Saka ndinopa rumbidzo kwamuri vana mai, please. Tiri vana tangofanana nevana venyu. Mukona tatadzawo so mamaika musagumbuka zvinosvika kure. Modzikisa mazati mwoyo wekubereka asi kudzwai nekusingaperi mamai. We love you. Vana mai.